Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZEMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini mngani wami? Ngiyaphila Shumba linjani? Makelwane. Fansu makelwane wangu Shumba. Ulichi? Ngisithandwa sakho. Sithandwa sami. Ndakazonzwa umwe akuthi sithandwa sethu. Ayiwa, ngisithandwa sakho Shumba zomakhelwane wakho. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiya phambili. Elani igama ngingoThadiwa Shekuthama uMandlovu wenu ospecial. Hanzi zuva nezuva rine zvaro. Mukufamba kwemazuva tinosangana nezvinonakidza, tinosangana nezvinosuwisa. Nhasi izuva rinosuwisa zvikuru mhuri yeZimbabwe. Tatambira mashoko hanzi izvo baba vaPaul Matavire Hakuchina vashayika. Tisatawana hedu madetails akawanda pamusoro perufu rwavo kuti chii chakonzera rufu, asi semazorero amunoitawo zvakare vanga vakura. Ubuhlungu balalele emakhaya njengokutsho kwethu mihla ngemihla ilanga lelanga liza lithwele okwalo. Kwesinye isikhathi siyajabula, kwesinye isikhathi siyakhala. Kunzima sihlangana lento ezishiyatshiyeneyo empilweni, konke nje kuyimpilo. Namhlanje samukele indaba ezibuhlungu. Sizwe kuthiwa ubaba uyise kaPaul Matavire akasekho, usesishiyile. Kuyinto ebuhlungu kakhulu. Kodwa ke besegula singazi uNkulunkulu uthethe kubuhlungu kakhulu. Asilawa ama details amaningi kakhulu, kodwa ke sithi ukuthi singathola esabe sikuzwile sililethele balalele emakhaya. Ticharamba tichikudzirai tichikuudzai kuti zvakamira sei, chii chakaitika kana tanyasobatana nemhuri yavo tinzwe kuti chii chakazotora nzvimbo. Munotondera paya ndichienda naso Kostina tikanosvika kumba kwavo, tikanotandara navo kumba kwavo vachitaurawo zvavaiziva pamusoro pemwana wavo the late Dr. Love Paul Matavire. Naizvozvo baba tinoti zororai murugare munotonera dhokotera vedu muvaudze kuti aiwa tiri vatano. Khoke balale emakhaya nthemba ke kulohlelo esake saliphathela lona uShumba eloSokostina besiya khonale endlini kuba Paul Matavire uyise wakhe bekhuluma laye, bekhuluma indaba ezishiyatshiyeneyo. Kwinto ebuhlungu nje ukuthi samukele ilizwi elokuthi akasekho. Ngakho ke sithi hayi
amakalale ngokuthula lifike phela libona khona ngale likhuluma ukuthi hayi ngapha isishiye siphila silesifiso sokubana sizahlangana kwelizayo. Saka ndo mashoko atatambira anosuwisa kubva kwaMaranda uko kwavanga vachigara. Nekudaro kati chirongwa chedu chanhasi chekurangarira baba vapo Matavire tiri kukuunzirai chirongwa chatakambokurukura navo kune vanga vasina kunge vawana mukana wekuvaona kana wekuona chirongwa ichochi. Icho ndo chatiri kumbokupai zuva ranhasi tichiti babaka aiwa muzorore murugare. Namhlanje kuhlelo lethu lanamhlanje nxa sithi ukuthi ukukhumbula uyise kaPaul Matavire sabe silethela ke uhlelo esake saluletha emuva sikhuluma laye abangazange bayenelisa ukuthi bebone uhlelo lwakhona namhlanje ke yilo ithuba langikhona lokuthi libe libona siqhubeka njalo sisithi makaphumule amakalale ngokuthula. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri munzvimbo ino yerutenga tadzoka kumba kwa the late Paul Matavire sekuvimbisa kwatakaita kuti tiri kuuya kuzoisa dombo ndo zvatafambira zuva ranhasi asika pane zvatasangana nazvo. Tisati tataura izvozvo soko makadini? Shumba makasimbere. Ndiri nani hangu utini? Mina ngiright. Salibonani muli yeZimbabwe, salibonani izihlobo esithandekileyo. Sesiphendukile njalo eRutenga ngale ko Dr. Love Paul Matavire. Lapho esapromisa khona ukuthi hayi sizophenduka ukuthi sizolungisisa indaba leyani eTombstone. Yikho nje sikhona namhlanje. Kodwa phela singakaqhubekeli phambili ngomsebenzi esiwulandileyo kule singani sihlangane lakho okuzenza ukuthi sike sime kancane ukuqalisa umsebenzi. Tichingosvika chete tabva tatambirwa isusu nagogo sezvamuri kuona vari kutiratidza imba itairatidzwa ndizoti kaake chingani. Havasi kufara gogo, hanzi vanhu munongondivimbisa chete kuti muchandivakira dzimba, vamwe vakati tichaisa mabhoro, vamwe vakati tumira nemapurani but chaitwa chacho hapana. Saka gogo havasi kufara. Phela ugogo lapho yakhalakhala uthi hayi ngithemba liyazibonela indlu yakhe leyo lokho ekhala indlu yakhona sihlala sitshengiswa izikhathi zonke lapha esifika khona. Ugogo uthi hayi kulabantu abampromisileyo ukuthi bazalungisa indlu bazagebha amabhoho, kodwa la namhlanje ugogo uyanetha uthi hayi akula into engani itshintshile. Naizvozvo tabva taudzwa zvakare nagogo kuti Sekuru baba vaPaul Matavire havachaoni zvakare. Njalo nje kuleyo kunye sikubonileyo ukuthi lakho akwenzi ukuthi siqalise umsebenzi sifake phela ilitshe lomntwana ubaba engazi, abantu abadala bengazi. Yikho phela sizwe logogo esithi hayi umdala kade sikasaboni amehlo semhlupha lakho ukuzwa sokukhatshana. Kunzwa kwacho hanzi zvakare kwakutonetsa vakutoda kuitazvo kutaurwa vachiitazvo kushedzerwa. Saka taona zvakakodzera isusu kuti hatingatange kugadzira dombo remushakabvu tisati taona ivo Sekuru vaMatavire kuti vari sei. Saka pari zvino regai timbopinda murodhi takananga kwaMaranda tinoona kuti kwakamira sei. Uyezve paya zvakare soko gogo vaitaura kuti Paul Matavire ane zimba raakasiya avaka. Toda kunoriona kuti zimba racho kuti rakamira sei. Exactly. Muli yeZimbabwe kathesi sesizathu ukusukuma phela lapho esikhona eRutenga siqonde phela koMaranda ngale khatshana le ukuthi siyofika phela emuzini sibone lapha akhulela khona, sibone lo mdala okhona ukuthi hayi unjani, kasaboni senjani. Plus ugogo kulenye indaba asitshela yona ukuthi hayi uPaul Matavire kayisondlu yakhe yakuqala leyi, ube le ndlu yakhe khonale koMaranda ubeyakhile sibili umuzi omuhle omukhulu. Yikho sithe phela siyogcwalisisa sizibonele. Uyezve tabva tangonzwa kuti Sekuru vaMatavire ivava vanga vaine vakadzi vanokwana kuita 6. Vanga vaine chipari. Phela ngenye indaba esizwileyo khonapho ekuxoxisaneni logogo ukuthi hayi phela uMatavire ube lesithembo ube labafazi abaningi abafika phela 6. Ugogo phela yena engowesi2. Saka soko handeti timbosvika paMaranda toona kuti pakaita sei ndepe yellow here ndepe green ndepe red ndepe kaki here. Tonozvionera kutaurira zvinonetsa. Ndosaka tichiti Drewmas media yakanyanya. Drewmas media yakanyanya. Drewmas media yakanyanya. Pafea iwe
bafea fea iwe Drewmas media yakanyanya Drewmas media takangaita jahira kwedu kwaMaranda muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tatika hatingarambe tichigumira kumba kuna gogo kwaMatavire tisina kumbonoona baba vemusha kuti baba vari seiwo. Saka nhasi uno tiri kwaMaranda, chirongwa chatiri kukupai tiri kwaMaranda tichimbotaurawo kana baba vaDr Love tisangane navo timbonzwa vataurawo pamusoro pemwana wavo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Drewmas Media yakanyanya Drewmas Media yakanyanya bafea fea iwe bafea fea iwe Drewmas Media yakanyanya Drewmas Media yakanyanya bafea fea iwe bafea fea iwe Zauya zauya nyaya dzamunoda ringa magosipi angave makuhwa zvipo zvakawanda Bambo, kai mutibudze zvamunofunga nhoroondo dzomwana wenyu kuti kama weta bofu asingaboni zvakafamba sei ndio zvavanoda kuhwa vachipiki chavachiwa. Anditi imumavarondedzera Ndavarondedzera vanoda mdzimundi wangu handi mdzimundi wenyu. ndizvo. Handiti mindiri mupaki chiwamuka wakasika zvinhu ndimwi mudumbu renyu. Vanoda imwe muna mudzimu wake. Mwana uyu wakazvagwa akanaka asina kufa maziso akatoita shomunhu kudai akangozogwara nechifo chinonzi ichi tinonzi chibhokisi. Chiripo chifo chinokwa chibhokisi chinoita maronda achingoita wani mbiri wose. Saka pakakanganisika pacho pandinoona patikazowa navamwe nevakata vakuru kwatiri. Kai achigwara chigwere ichocho hafaniri kuvata akadai. Saka chikazobuda nomumaziso maronda waya meso nokufa. Afa meso nokugara akadaro nokubva ndazowa noumwe worudzi gokwedu wanga agereko wakazotsvaigake una vana vakaderovo vaviri. Akandiitira nyai akati hamusatambura naye mwana wakadero, munofanira mumuse kunakira kuchikoro anodzidza. Nokubva ndamubvunzisisa akabva andibudza ndikamisa musume ndakamisa pabhasikoro atova chimunhu adai. Ndikamisa pabhasikoro ndikaenda naye ndikasvika ndikamunyoresa. Ndamunyoresa nokubva apinda muchikoro chavanhu vasingavoni. Kunonzi vanoverenga bhuku rine zvipundu. Ndokakadzidza adzidza apedza ipapo nokubva aenda kunekwa kukapota. Handikuzivi ndangozowa iye unditaurira. Obva kukapota ndokazovakaenda kupi kumasase Kuda. Ndimasase. wakaenda kumbe kubhilingoko
kumasase akasvika akadzisa zvekoko. Ndoba akazobva ikoko apasa zvaipapo zvaikoko oenda Amerika makungwa, handikuzivi kuti kunowa kupi nokupi. Osvika odzidza ndokakazonopedza mabhuku acho ariko. Ndidzo nyororo dzandoziva. Achipano pamusha amuchimunhu kulero waingoita mamwe mastori asingaiti vanovona. Mbudzi dzichibuda waibata zvimbudzana akachidai chikati mee wobvunza vanovona mwana weipiyo, woti mwana weyaningi, wochirega akabata chisi chemi woshunya zheve choti woti mwana weipiyo, woti mwana weyakadai zita rayo. Dzanga nembuti dzakawanda dzoinda mangwana dzobuda. Akagara pamukova akabata ikangochema mwana wanenge iya vakataura iya oreva iyo. Akabata imwezve ikadero oreva yavakareva iyo. Tokazhamara ini bambo namai toti unekwanei kuti asakanganwa nanikire iwi rayo raikachema zuro. Mimivuyu iyo mtuyo muvuyuyo yabereka vana waenda navamwe vanovona. Osvika wokwira iye waenda namatavi ayo amunoona zvinoyu mudoko iripo pamhiri apo kumakomo iko. Mikuru yakadai inda kumusoro, waenda ikoko kumusoro wosvika waburuka nedavi achisveva akabata davi achibata mavuyu achivaposera. Vaivuya vane hobho dzakawanda. Ndidzo nhoroondo dzandinovona nedzokuchikoro. Achizotanga zvemimhanzi nondionani handizivi. Mwari navadzimu zvakandibetse kuti ndibvunzisise munhu uyoyo andipa ruzivo ndumuise kuchikoro. Mapundi wawo akakuvadza vanhu vakawanda, vamwe nazvino varimo vasingavoni vanenge vamumisha. Ndakati Mwari vandibetsera navadzimu vandibetsera nokuti ndafunga kuti zvandawa nomurume uyu ndumuise kuchikoro. Wakatobva kuchikoro ikoko otangisa zvebasa. Ndakawa kusununguka nokutenda Mwari kuti Mwari wakandipa ruzivo navadzimu wakandipa ruzivo kuti ndiise mwana wangu kuchikoro. Wakaita zvinhu vanovona hapana kwambozviita. Kana chinhambo chiripo imba yakasiya iri papapo munyika imomo hamukuna kuvona. Ini vambo vacho ndakamboenda Joni handina kunovona imba yakaita chimiro chayo seimba iyoyo. Ndakwava kufara zvikuru. Kuchikoro ndinoona kuti wanga asingakone uno kuti waiti padzidza wodarisiwa, woenda pamwe wodarisiwa. Imimi sababa vemushakabvu pamaifamba vanhu vachimuziva mainzwa sei vanhu vachiti ndiyo baba vapo? Kai pamunosvika vanhu vose vachimufarira kuti ndivo bambo vaPaurosi munohwa sei? Ndinokuvhara kuti mwana wangu nyange akanga asingavoni wakaita zvinhu zvakafadza nyika. Mivuyu muchanotaridziwa neimba yake muchavona. Gogo musaende.
tinounzwa kuti panziyo dzake dzise dzaakaimba ndekapi kambo kavaiti aka ndo kanovafadza kavaifarira. Uyezve ndoda kuti vabva vakaimba kaimbo dzake dzaaimba muchifara mwibamba vakachimumbira ndidzipi mudondimbiravo kuti ndiwe mbo dzaimbwa nomwana wenyu wangasingavoni achimbambo edzo akabuda munyika mose akainda akanokunda nyika futi. Ndingangokona wangu so munhu wakura ndanga ndichidziziva dzaifadza zvikuru dzimwe. Asi saka hamuna kana wani kamuchiri kutondera? Kwai hamuna imwe yamukaziva kuti yakati yaitibaya pamwoyo. Tangirai varumwe. Ino handigonimo kuimba. Sandogona ndingodzimba zadini. Zadini imbani mudzimu mukausunungureva zvakuti mwana mumbire mwana zvamunogara muchingomba. Jerewe jere iri mujere gomshaba ngiyapika mina ngiyapika inkoki zame jerewe jerewe. Asi vana gogo vari kukupikisai pamba penyere? Baba ndikati vana gogo vari kukupikisai pamba penyere seimadakambwe kako. Another level, gare taking you to another level. Shandisinga zeingirish, chapega rivo. Panguva zetina ndichato jakufu. Aimborwa za subscribe, funza yetu. Kana tanto na upa, vanongoti. Hongu muri Zimbabwe, ndofunga maona imba iyi ndo yenge iri imba yemushakabvu. Inini ndiri muzukuru wepano iyi. Izvi zvikaizvi ndichauya hangu nongoti ndakuda kugara mumba imomo ndo iri rinovheta ndoisa mahwindo ndogona anonditaudza because vakasirwa vachaura kuti havana basa nayo. Asi semaonero amaita mushakabvu anga akarova basa rinodadisa. Uswa mukati umu mbudzi dzakutorara muchisina munhu ari kugara, zvinorwadza zvikuru. Asi sezvinei iyanga mushakabvu angavaka zvakare uko imba iya yatiri kutaura kuti wakabatsirai ikwanise kunge ichipera. Ruzhinji rungati ko iye sei asina kusiya apedza kuvaka mazviona akanga avaka kunoko, asi nechidokwa chekuti anga achigarawo kuminda mirefu ndo zvakazoita kuti apedzesere aenda uko. Uyezve iye ndiye akasiya apa instruction kuna mama kuti kana nyangwe ndikafa asi musabve pano pamba. Ndosaka vataura gogo kuti inini ndo zvandakaziya ndaudzwa nemushakabvu panapa handibve. Chandiri kuda chete ndechekuti mundibatsire imba iyi inake. Icho chisveru kwamuri muri yeZimbabwe. Vanoda kubatsirwa gogo vakwanise kugara pakanaka. Ndafara zvikuru kunge ndichisvika ndichiona paitandarira mushakabvu. Ndofunga ndakambozvitaura rimwe remakore ndichishanda kuZBC. Matavire akasvika kuri kuseni ndikamuudza kuti mukuru ndoda kuzoita interview nemi. Nguva iyoyo ndairipota maarts. Zvikanzi nhasi schedule yangu iri tight, asi kumasikati ikoko tinogona kuti tizotaura. Ndakazoonana naye ndofunga it was around kuma2. Ndikati maswera sei? Zvikanzi pane shamba apa. Akanga aziva ndini neshamba pekutanga, ende vanoziva pockets ine vashandi vanosvika kuma 900 1000 ikoko, asi akakwanisa kunge achiyeuka. Naizvozvo zvinoratidza kuti munhu anga aine chipo chakasimba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe muri yeZimbabwe.
kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pani zvinoda kuda kuti ndimbosiya ndaudza vanhu vateme miti kandiunze masofa angu mbudzi dzibude imomo ini mutanga angu kugara imomo. Ini ndini manini vake kadzabambo vake Ani. Imi ndimi vamadhovu naisunungurai. Mwana uyu nhoroondo yake ndakawanikwa pano avabofu asi zvaitiitira zvaikahlamadzwa. Wanga asina muketo wekuti iva ndimai nini, ava ndimai guru, ava ndimai vangu. Waitibata samai vake ndofunga wakati ndatagara ari ikoko akavuya akati bambo ndinovona mumba mamai nini semakafa zvikinani nditore mwana wavo umwe ndiinde naye musikana wangu wedangwe waiva mudoko akaenda nomwana woyo kubhurowayo achikoresa mwana uyu nevhiki kuzva kuti wakasumudzika ndakusumudzika kumba mai nini vangu zokwadi mwana uyu wanga ari murungu pache zvake wanga ari mwari waitichengeta zvimwe zvinhu zvaigwadza anga asingateveri zvichere cheko takatukana mamai kuti vanhu mukasatogodorana pamurume chitungana asi anga asingazvipindi charakanika tatukana nhasi akasvika nhasi anga asingapindi nyaya iyoyo akachengeta vana vangu kusvika mumwe wavo yafuti atora mumwe wepiri asvika uyo abakwa ano munhurume mumba uwe mukuru vakamuwanisa kusvika mwana wayo havana kuti yaite zvakaipa kusvika vanhu vaya vavuya kumhosva chakatongwa takarovoregwa zvinofadza nanhasi tinongo atigere kata ndomutenda nezvamamutirazve ndinomutenda kuti demaudzigwa mamakore kurarama nokuti zvamaita mwana uyu mwana waigwadzisa mwana anga asina zvakaipa kumwe munhu asi makauchi wakanaka hararami wakatipa takawana kuti mwana uyu waenda takaona kuti tapuchikigwa nemhuri yekwamatavire yafai hakuchina achakanaka waimba mwana uyu zvaigwadza waiti cheka wakavuya achimba dzemidzime yekwavo chaiyo wanga achiti unovona nesu tahwamanyawi wamanyukunyuka nachingasvika nokuti aziva kuti unondibata somwana vana vanga vasina magode vava zvokuti vaitibata zvakanaka vaingoti mhai ana musingazivi aingoti handivo mai vake kasini ndisi mai vake anga asingatevere mazvichere kuzva kuti mai vangu vakatukwa mai vangu vanorwara bambo iwe vaingotida shuwa wakandifumisa shuwa ndotenda kuti zvamamutira demwari akudziwe shuwa neiye vatende ndigogo dambudziko ngobusavi aiwa toda rumwe zvine ndotandenge ndoimba dzekwake chaiko ndodzandinoziva hazvina basa waiti ana achinge abuya zviya toti nhamo dzinopa burombo oe ayeoere onhase zvondepa burombo oe ndofa burombo ayerewe ayaye vedu wendova burombo vasikewe ayeyeyere uwendofa burombo gandikake chiroha ana achinge asvika neminda ikona kumira totanga nyaya toziva kuti mangwana zvishuga nemafulawa hazovuya zvowamutititi waibaya ng'ombe mukomana abuya waivona ng'ombe chibayiwa nguruve iyi vasikana chisakapeka chinoshura munhu unodoona vanhu ndiwo unotobva namwari ndotenda murume wanga achiita manenzi nezvaratidza saka toti munhu aida chivanhu chivanhu apa pakaipa ramunoti gandira ichii riripo Riripo zvinkomba zvino. waridza waishura kana kajana pano mairamba kuti munovona Mhuri yeZimbabwe inokumhorosai. Ini ndini Langston Matavire, ndini dangwe remhuri yemushakabvu. Ndakazvarwa 1952 muna February. Ndiri kurangarira munun'una wangu mushakabvu Paul Matavire nezvi zvakanaka zvaanga achiita
ndinorangarira achimupenyu pavanga vachifamba dzimwe nguva vachiridza munyika mose umu. Ndinorangarira imwe nguva pandakamboenda navo kuBulawayo ndikasvika kunonzi kuHow Mine ndichifamba navo ndiri palivhi kubva kubasa kwangu vachiimba tichifara tiri pamwe chete. Kozouya pano pamhuri wanga achitibatsira pane zvakawanda. Pana vamwe vanokuna vadoko sezvo mhuri yanga yakakura, vamwe vadoko vakanga vari sure kwedu, iye ndo akazokwanisa kuvapinza chikoro nokuti ndio aitiwanira mari yakati saka ipapo ndo wakugwadziwa zvikuru kuti takazorasikirwa paakashayika nokuti sure uku vamwe vari sure kwedu havana kuwana chikoro chakanaka nemhaka yekuti papa sina mari. Saka idambudziko rokuti hapana zvatingazviita kuti kuda kwaMwari asi tiri kubhadziwa. Kambo kamunomutondera nako ndekapi uye zvinobva matiimbira uye motiudza kuti sei muchikada kambo ikapa? Ini ndofunga pachida kuzama kuti mudhara rangarire yanyanya kutinakidza ndingati ndiye akadoridza ndichifamba navo nhamo yeusavi ndiye ngati dzimwe dzimbo dzokutanga achambotanga kuimba asi ndiye akanyanya kundibaya nhamo yeusavi. Chakanyanya kuti ndibaye ndichokuti muno medu maMaranda umu hatina zvakawanda zvatinowana pausavi apo kuzviko kuti tinowana mirivo yemuminda kozouyawo zvimirivo zvomagadheni kubwizuku. Saka paakaimba chimbo ichi ndakaona kuti pawarangarira chaizvo zvinonetsa muno Maranda. Saka ndakaramba ndakabayiwa ndomumbo yegogo nobhuyo yegogo. Imbotiimbirai. Manje pakuimba ndo pandiri bhuyo. Hazvina basa nyange mukaita discord nekuti hamusirimi makaimba. Itokozva kuti nhamo yousavi dambudziko romurivo, nhamo yousavi dambudziko romuravi. Kwai zvagara kunonetsa usavi kunyanya nguva ine chirimo. Kwai Drewmas dzuma ine mhuru zvimwe ndaikama mukaka zvino zvaisina kubereka zvinotogorise vane iko. Hongu mhuri yeZimbabwe, sekutaura kwandamboita kuya kuti tiri munzvimbo ino yekwaMaranda. Ndine mufaro wangu mukuru mukuru chaiwo kuti ndinge ndichitiwo ndasvika pamusha pakakurira Dr. Love Paul Matavire. Ndiani asingade kusvikawo pamusha pehiro? Kwandiri ndo magamba emimhanzi. Naizvozvo isu veDrewmas Media tine mufaro mukuru kuti tinge tiri pane ino nzvimbo. Ndofunga musha wavo muri kuona. Naizvozvo ndinovimba munobvumirana neni manzwa zvataurwa pamusoro peMushakabvu kuti anga ari munhu akaita sei. Nziyo dzake nanhasi tinodziridza, nhoroondo yake nanhasi tinoitaura kuratidza kuti ndiani anonzi Paul Matavire. Nanhasi tinomurangarira, tinoziva kuti nhoroondo yake imwe inoita zvekunyorwa, imwe tinoisa pamifananidzo saizvozvi. Saka nhoroondo yake haizorova. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe, kana maimufarira kana maifarira nziyo dzake mazvinzwa zvataurwa, muimbi wokuti nanhasi uno tinofanirwa kuramba tichimurangarira. Tokurudzira zvakare vemuhurumende kunyanya ivo minista gurukota rinoona nezvevaimbi vavava. Aiwa takumbira utekwa hwenyu. Maona kaimba yataburitsa kuti gogo vari kuda imba yekuti vange vachigara ko handiti ndo simba remwana wavo. Chivabatsire maizviziva kuti Mushakabvu anga asingaoni, asi njere nemarongero aidarika isusu tinoona. Naizvozvoka ndiri kuti aiwa takumbira ingaitifadza wani. Tauya kwamuri vakuru kuti chigadzirisai zvakasiyiwa neMushakabvu, musha wake urambe uchiyevedza. Ndinopa kutenda zvikuru kwamuri mese mhuri yeZimbabwe vakatarisa chirongwa chino. Ndinoti aiwa Mwari akutungamirirei, murambe muchitisapota muurongwa hwese hwatinenge tichiita. Ndambotaura zvakare kuti dai waro takwanisa kunge tichibatsirawo vamwe vaimbi sana Solomon Skuza, guva rake makariona. Ezvo tikatarisa John Chibadura chairo harichanyasonakidze. Vaimbi vedu kava tinofanira kunge tichiramba tichivachengetedza.
pavagere ipapo. Ngatisanganei muri eZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, ndakamira Sokostina, tiri kuno kwaMaranda, ndinoti aiwa tinotenda. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.